Kazoi muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Muzuva ranhasi tauya nechiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza, chiitiko chaitika munzvimbo yeMberengwa. Chandingade kukuzivisai pamusoro pemavhidhios amuri kuona pari zvino, tatumira pane mafanzi eDrumas Media atiudza kuti ndonhau yaitika, tikati aiwa chititsanangurirai, saka ndivo vatitumira mifananidzo iyi. Tiregerera apo neapo panga pachivhiringidzwa nemhepo. Tichida kuzivisa veruzhinji vese kuti kana paine zvinenge zvaitika kwamuri kwakasiyana-siyana, munongotibata tokuudzai matorero amunokwanisa kuita nhau dzacho, motitumira kuti ruzhinji rwenyika rwunge ruchiziva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Chiitiko chanhasika ndechemurume okukomita suicide, akati regedzai ndizviuraye nekuzviputitsira mahora. Ipapo pakuti achizviuraya abva aurayawo vamwe vanhu. Iye wacho unyakuita izvozvo ari muchipatara achiri mupenyu, asi vanhu vangu vari mudhuze vashayika. Ndikaenda kuShavani ndikazodzoka Manheru. Ndadzoka Manheru makuseni nesandi, akamuka makusenzeni akabuya akagogodza mumba mangu abva nditi mamuka sei mai? Ndikati ndamuka. Chifuva chiri sei? Ndikati hai chiri nani, mapirisi awo atengwa nanasisi vako, ndamwa mapirisi ndavata. Achibva ipapo handina kumboona kuti akananga kupi, akangomuka akaenda. Tikamutsvaga navamwe vake vava, ko munhu aindepi? Vakati handofunga aenda kumashopusi anodzoka. Haana kudzoka, kati iye atoenda kupi kuna sisi vake ava vari kuShavani, akuenda kunoeneka ikoko kuti hai inini ndaona kuti upenyu handikarambi ndichiingirira mberi neupenyu. Saka adero sisi vake vakazamawo kumukansela, zvikaramba. Ndipo parakafona kuno kwakati mai mwana wenyu ari kuno, zamai kumufonera mutaure naye. Ndakuzama kufona haipindi, ndichizama kuti ndifone haipindi. Ukazoti Manheru ndakagamuchira maodhiyo aibva kuSouth Africa. Maodhiyo aisira mukadzi wake ariye akachata naye South Africa, nebana naye. Saka achieneka achiti inini nguva yangu yakwana, saka iwe ndokumbira kuti uchengete mhuri yedu. Saka mukadzi uya akatora maodhiyo yawo akatransfer munun'una wake mukomana Talent akatransfer kuna nasisi vake, ivo vakazotransfer kunoku kwandiri. Ndipo pandakati nemamufonerawo mukazama kutaura naye. Vakati mai mafoni haapindi, tazama kudhara haapindi mafoni. Mai Junior ndipo pavakazofona kwandiri vachiti avonekwa naDhaka kumafoni ava ikoko kuBeauty.
ndikati hai kana ava kupita anosvika. Ndipo paakazosvika isusu takawa redhiyo chirira kuno. Ndikati kuvana ko vazukuru ndiani ari kuridza redhiyo mumba majustice. Vakati hatizivi regai tinotarira. Vakauya vakatarira vakauya vakati ndiye ari kuridza redhiyo. Ndikati hai kana asvika muregei sezvo ari munhu ane mastress zake. Vachingobuda vana vachiuya kumba ndakaona asvika kumba akati mai inini ndakundikana upenyu ndatokundikana handioni kuti ndikararama ndichienda mberi ndatokundikana. Ndikati iwewe rega kudero munhu uyu hauna kumuroora hauna vana naye saka unozvinetserei. Akati ndachiti ndimise imba manje imba yacho. Ndikati wamisa imba mwanangu nemunhu anga achizvifambira apa. Ndipo paakabuda akati regai ndinozorora. Karara vakarindiwa pana pane mapurisa nasabhuku aiva pano samara kwaidza nezuro kuma1 ndipo pakauya mapurisa akoti mabhodhi achitorwa achiinda. Kufa ndiri muzukuru wepano kuno kumberengwa tennis kubeauty. Ndauyawo pano pana mbuya vangu akadzi hanzvadzi yasekuru hanzvadzi yamai vanogara vaine vazukuru vavo 4 nemwana wavo mukomana. Zvino vemukomana uyu ari kunzi akatsamwisana nemusikana wake waidanana naye. Vatsamwisana kudaro akafunga kuti ndakuzviuraya. Saka akazofunga kuzviuraya achishandisa mahura aakashandisira muimba. Asi auya azvivharira mumba. Gogo nevamwe vakazama kuvakansela asi vanoratidza kuti havana kunzwisisa. Saka vanonzi vakauya vakapinda mumba vakazvivharira mumba imomo. Vazvivharira mumba mukomana anga achinzi anga ine zvimwewo zvinhu zvake zvanga zviri mumba imomo. Akauya achida kuzama kuti avavhurire avadetsere. Asi mahura yakazoputika mukomana uya achiri padhuze. Kumberengwa tennis murodhi inoenda Bulawayo. Tisu tawirwawo nedambudziko repamba taenda kunorwa nemahura. Tazongofonerwawo ini ndinogara kuChegutu ndazongofonerwa ndichinzi zvoni pana sekuru mwana wehanzvadzi yaamai vedu vanetsana nemusikana wavo kumashopu ari pedyo panonzi paBeauty. Saka vanetsana nemusikana iyeye vabva vauya kumba vakati ini ndakuzviuraya nekuti ndine musikana wandanetsa musikana wangu akundiramba saka ndakuzviuraya. Vaenda kuhanzvadzi yavo vanova mainini vaenda kuzvishavani vakanosvika vakataura navo vachiti ndakuzviuraya vachimuudza sehanzvadzi. Azamawo kuvadzorawo nepaanogona napo asi vatadza kunzwisisa zvazoita kuti vazosvikira pakuti ivo vauye vatange kuteverwa nevanhu vachivazimura kufudzwa. Saka zvavafudzwa vamboshayiwa hanzi pavazowanikwa pacho vabva vatenga mahura vanga vainavo vari kunzi vanga vaina mahura vachipfuura zvekuma8 avanga vainawo mumba vapinda nawo mumba. Saka gogo pavazamawo kuti regai ndinotsvagawo munhu angavabetsera kuti vagone kumuvhurira mumba maanga azvivharira. Ivo gogo vanogara nevana nevamuzana vavo 4 vakomana 3 nekamusikana kadiki kamusikana kachona kadiki diki zvekuma 3 and 4 years. Saka pavaenda kunotsvaga vakomana vaya vauya umwe chete wevakomana ivavo ndiye anga akamira pamukova achizama kuvhura. Haana kuziva kuti mahura aya atobatidzwa kare. Saka mahura aya abva atoputika. Saka pavaputitsa mahura gogo vanga vari panze vari kuti ndarurwa nerata ndokandawira pasi. Pavazomuka ndopavari kuti ndazoona mumwe muzukuru wavo mudiki mukomana akatowira pasi zvekutoratidza kuti atofa asi angaenda kunorwa. Saka arowirwa. Saka mwana uyu azoenda akandoroverwa nezvidhina pedyo nemba iyoyo. Ivo vatoshanisika kuti mwana uyu anga abuda chirudziro.
mukomana anga achizama kuvhurawo padhoo anga achivabatsira asiriwepo avharuwa zvikare akafira ipapo. Saka gogo vanoti munguva yavamuka vachinoona mwana muzukuru wavo uyu afa, vazodzoka vachiuya kumukomana uyu wavakava kuti azame kumugadzira saka vabva vazodedza ambulenzi yaikatakura mukomana anga arohwa ruoko negumbo, asi ari kunzi akuvara, asi hapana akaona pamba kuti kuvara kwake akakuvara sei. Sevanhu vanga vava mubishi nekuchema vanga vaparara. Akatakurwa neambulenzi akaendwa naye, saka ari kunzi akaendwa naye kumunene hospital kwaari kunzi azobviswa ikoko akaendeswa kuzvishavani kubulawayo, kwazvonzi ndokwaaendeswa. Saka aendeswa kubulawayo ikoko. Isusu nanhasi uno tiri pano, polisi rakazoya nezuro zvekumaturi chisvikotakura mabhodhi vachienda nawo, asi havasati vadzoka kusvika panguva dzino. Saka vakatakura mabhodhi aya vakaenda nawo kumba kwemukomana uyu. Ndopave nedambudziko kuti kumba kwemukomana uyu hakuna ari kunyatsokuziva, asi kuri kunzi kucholocho. Asi chitupa chake mukuzotsvaga-tsvaga, chitupa chake chazowanikwa nemari inokwana kuita $200, asi yange yadamburwa yange yamadhende zvayo, asi iri kuverengeka zvekuratidza kuti 200 yange iri muwaleti make nechitupa. Mukomana waakauya naye ari kurondedzerawo kuti kumusha kwake zveshuwa anga achigara nasekuru naambuya vakura vakwegura. Mwana anga achirerwa ari nherera, anga achichengetwa naambuya vake nasekuru. Saka pakurerwa kwake kwaakaitwa akangokura achingori nambuya vake nasekuru ivavo, haana omwe waanoziva. Saka mabhodhi aya kutakurwa kwaaendwa nawo achinoiswa uku, chekutanga chatakukumbira kumhuri yeZimbabwe chatiri kutochema chaita dambudziko nhau yekuti pfuma chaiyo ava madzeve mukomana vanga vachibatwa vacho vari kuratidza kuti vanhu vemuvhileji, asi kuti nyaya yachona iri kuita sekuti haisati yatosvika kuvaridzi chaiko. Gogo ava kuti vakura vachakwanisi kana amai vava vari kutotenga mwana wavo vanogara naye. Musikana iyeyo ndiye ane mwana uyu ashaika, saka mwana uyu akatorwa nehama dzake vakati takuenda nemwana wedu takunomuviga. Saka vari kufambira mapepa emwana wavo. Vachifambira mapepa emwana wavo, isusu takamirira sevazukuru izvezvi takamirira kuti tichisumuka kuenda kwaari kuenda kunochemerwa mwana uyu. Asi mukomana uyu vanga vati vanodzoka naye, isu hatisi kuziva kuti kucholocho kwachona ndepapi. Gogo semunhu kana kuti vakanganisikawo nezvaitika izvi, havasi kurondedzera zvinonyatsonzwisisikawo zvokuti tinganyatsonzwa. Vakomana vachona vanga varipo vanga vachinzi ndo vakauya naye. Mukomana wachona ari kutonzi ane mhosva dzaakatosiyawo apara ikoko, dzaasiri kuda kuti atozikamwe kuti ari kupi. Apa ndo pakaitikira zvinhu zvese apa. Iyo pakaenda kunomira vanhu apo ndo panga paine imba yachona 2 rooms. Ndo payanga iri 2 rooms iyoyo. Izvi zvebhuruu zvese zvamuri kuona. Mumuti umo mune rimwe jira nesofa zviri mumuti imomo zvakaendeswa. Aya mahwindo akapwanyika aitemwa nematombo aibva uko. Dhoo remba iyoyi hombe iyi rakanorohwa futi kuvhuranda uko, rakanorohwa nedombo ndobva rapwanyika nemahwindo acho zvese. Ava vanhu vari kusvikawo ava vari kutoonawo nekushamisika. Pakamira mapuranga apo ndo panga paine musiwo panga pane dhoo. Zvese zvimwe zvebhuruu zvese zvamuri kuona aya marata achidambuka dambuka achienda nedondo. Iro igumbeza, iro igumbeza. Aya mamwe marata ese ari uku aya zvaienda nepuresha yemahora. Nekuseri pari kuratidza kuti kuseri kwevarume avo kune mutereno wakaenda nemamwe zvekare marata zvekare. Regai ndiende ndichinosvika nechepedyo mbichana ndichikuratidza iko kicheni. Uri kuratidza kuti kwakaitikira futi zvinhu izvi.
kukicheni uku ndokwakatangira marata ese uku. Imba yachona ndiyo iri apa pakaitikira zvinhu. Ndochirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Zvakaoma kurarama inyasha. Ndonhau yaitika munzvimbo yemberengwa. Andrew Neshamba signing off. Ngatsakanei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tikupai. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.